Right, muri Zimbabwe makadiko kuma tivi manenyika kwese kwa mukadai muri. So mufaro wangu kudai zvakare kusangana muchirongwa chedu chechipiri pandinawo wauya zvakare tataiwa madzibaba nyasha dzashe. So takwanisa kuwadainza because pa interview yatakaita na madzibaba wazhinji wakasara waine mimwe mibvunzo isina mhinduro. Saka takati aiwaka zvakakosha kuti tivadainze zvakare mu studio madzibaba nyasha dzashe vange vachipindura mibvunzo nekutaurirwa zvezvimwe zvamusiri kuziva imimi na madzibaba tinokuchingamidzai makadii. Ndinvo makadiwo babati. Tinofara ndinoda kuti mutisimudze voice kuti vanhu vanyatse kunzwa zvakanaka. Aiwa indrinani makadiwo vana veZimbabwe pamwechete namkomati. Aiwa vamunoshanda nawo. Tinotenda zvikuru. Amen. Right, tinokugamuchirai madzibaba tadzoka zvakare nechirongwa sezvo paya yatakateera kugomo tichida kundoona kuti maerarama sei zvinge zviri kumbofamba sei panguva yacho iyoyo. Saka so panapa nhasi madzibaba tine vana veZimbabwe vakakuonai vachinzwa kutaura kwenyu, vamwe vane mibvunzo. So tisati tasvika pamibvunzo yedu mungakwanisa here kupfurira mberi because pane zvimwe zviruda kutonzwikwa nevana veZimbabwe. Notenda. Saka mukakwanisa kuti tsanangudziro zvimwe zvatisingazivi tichiziva kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Aiwa ndinotenda. Tinotenda nekuti chingamidza vana veZimbabwe nekuchingamidza mu studio kuti tizive zvikuru zvanga zvakabata nyika yedu pamwechete nemararamiro atinawo nhasi. Ndizvozvo Anorwadza kuvakuru navadiki. Tinozvinzwisisa kubva pamhuri yangu chaiyo yandakasiya kwenguva refu. Right. Asi ndinova nemufaro wakanyanyisa kuti mhinduro yezwi mhinduro yemweya mutsvene wakashonga paropa nepanyama ukandiperekedza kubva gore randaziva basa raMwari. Right. 1993 13 March igore randinotenda Mwari nekundipa dzidziso yandinofara nayo nguva nemisi ne100 makoma ndakatsividzwa panguva yandakainzwa izwi richindinyevera kuti yandiyonawo yekuti iwe uzoshanda pasi pezuva asi chienda unoshandira nyika uchinoparidzira pamwechete nekusunungura vana. Alright. Zvino ndauya ndichinozadzisa dare rekupedzisira ranga riri kumabvezuva kuno kuManicaland kunova ndokwandiri. Right. Pana Mambo Mutasa, Mambo Makoni naMambo Marangi nemadzimambo ese ari mudunhu reManicaland. Right. Aiwa ndinotenda zvikuru nekuchengeta muzinda inoyera yakatsidzwa netsoka dzepakutanga dzine izwi rimwe chete rekuti vana venyika tirarame tive neutano rimwe chete. Kureva nawe yandiri kutaura babati ingave inoshamisa asi haishamisi kuna anotenda. Ndizvozvo nawe iri papa ndeyekuti mugomo reguta raMambo Mutasa ndingati muguta iroro ndo muganhu nemuganhu wenyika yeZimbabwe. Alright. Pane dombo randanga ndisati ndakusanangurirai imi makauya kuzoinda interview riri mugomo repahodzi. Right. Aiwa ndinozvitenda. Ndakadarikira mberi ndikaenda muganhu nemuganhu wenyika ino newakwandakanoita muteuro kwesvondo rose ndiriko vataparadzana. Ndinotenda Mwari ndokundiperekedza kuti tizosangana nawe yavapo nhasi ndeyekuti kune dombo ra1914 nedombo rakanyorwa 1914 to 1918 kureva kuti makore mana pane nhau yekutaura kwedombo richifamba bva mugomo. Alright. Dombo iroro riripo charakatsikirira nekuiswa museum pese ipapo pane nhau iripo yakatsikirirwa padusi pedombo iroro. Okay. Saka nyika kuti ipone ipiwa gwara rakakwana ndiende kumberi nebasa pane nhau yakanyorwa padombo iroro. Alright. Ndiye ndoda kupatsanura. Alright. Pakanyorwa kunzi kudii madzibaba? Nhau iripo masimba enyika ino ndo chekutanga. Alright. Ndiyo akasunungura vakuru vose venyika kubva kune wawakaziva newausina kuziva. Vane chisungo chimwe chete chedare. Alright. Chimudzimu unoyera wakapa gwara kuti tizoponeswa muhondo yemarudzi. Alright.
Saka nhasi uno ini ndauya kuzosunungura nyika ino yeZimbabwe nepasi rose. Vanorwara, vanotambudzika nematambudziko akasiyana. Andisingagoni kupatsanura nekuti akawandisa akatumidzwa mazita. Asi ndine chirwere chimwe chete chandakanzi ndicho chimwe chete muti usina zita uri pabhoera. Saka ini ndiri muti usina zitazve. Ndiri chiremba kubva pachirwere chemakumbo kusvika pavhudzi. Kureva kune mabhonzo zvese ndarayira. Vanakadzi, vanasikana nevanakomana. Aiwa ndinavo kuvasumudzira muutano hwavo nemagariro nehama neshamwari pamwe chete nekuvapa mabasa. Tsvimbo iyi ndinayo. Ndio chikuru chetsvimbo. Tsvimbo yose yaitsvagwa mumakuva. Baba. Aiwa tsvimbo ndinayo. Tsvimbo zvandinayo. Ndinoita zviratidzo zvebasa randakatumwa nemudzimu unoyera. Ndiri musha wemasvingo kwaGutu kwaMupandawana. Ndo kwandichange ndichiita basa ndiri kwamushai vanhu. Ndichinge ndichiita basa iroro ndicharatidza mabasa etsvimbo iyi nezvarakatakura. Aiwa ndinotenda ndiri ipapo. Pane vamwe wengo vari kubvunza madzibaba pamusoro petsvimbo because pape makataura mukati tsvimbo munayo. Tsvimbo ndo ichasunungura nyika. Zvakare imimi ndimi makamisa mvura kuti iregere kunaya. Zvese. Saka so mibvunzo iri kubva kumhuri yeZimbabwe vari kuti iwo kana imimi makamisa mvura zvenge zvine didziro ipi nekuti vana veZimbabwe vari kukwara nenzara. Izvo zvezvi mvura hakuna. Saka imimi mvura maimisa sei muri kufarira here kutambura kuri kuita vana veZimbabwe? Kwete. Aiwa ndinotenda nemubvunzo wakanaka wakajeka kudaro. Ndandakakutarisira. Sorry vana venyika yeZimbabwe. Ibasa randakatumwa nababa kuti ndiite sokudaro. Kuti pandinofamba ndichitsidza makoma anokwana 100 akaburuka 1994. Munhu anoziva nawi ndivatete vangu bedzi. Hanzvadzi yababa vanonzi Esnat Chikomichi. Ndinotenda zvikuru nekundipa susikidze yemuteuro. Nawi iripo baba. Iye zvino izvi inguva yekuti ndingoburitsa mhinduro. Ndizvozvo. Yezvakatakurwa nechandakatakurwa. Ndoimba kuti vanoda kupona. Hazvinei uri kupi. Chirwere chako. Ndine kamera yese. Yemaprofita ose. Vese vanokiriridza vanochema vachichema vachidini. Masoja. Asi imimi ndimi keyholder yayo. Ndinotenda. Saka nauyu yandinofarira kuva nemavambo ekutanga nokupedzisira ndinoperekedzwa nevakatumwazve kuti nyika iende kunosisukidzika kusvika kwairi kunosvika izive izwi izive chimwe chete chekuponeswa. Saka anzi panapa nemuteereri anzi madzibaba tiri kuwanzwa kutsanangura kwawo. Tsvimbo yamunoti tsvimbo makapiwa iyi anzi tsvimbo makaipiwa nani mubvunzo? Ndinotenda tsvimbo inini ndakaipiwa nemweya mutsvene wababa. Ndiri mukati mesango. Munzvimbo yatanga ndiri inzvimbo inoyera inotyiwa nevazhinji yekuti musi wandinosvika nevana veZimbabwe kana vati vachifamba neni ndivadzimurire nzara nazvose zviri kuchemedza izvi. Nepane nyoka inonzi dragon hombe kudarika nyoka dzese pasi rose. Aiwa ndoziva paigere ndakaivhimbika kuti baba izvikara zvese zvanga zvichidya vanhu ndauya kuzodzimura nawe. Baba vakandituma kunondizorodzera. Saka nyoka iyoyo iri muno iri muno muZimbabwe. Hongu. Zvese zviri muno. Ndinazvo mambo. Pazvinogara nepazvino kurukura nawo. Dare rekuno ita basa rekuruma vanhu. Aiwa. Pazvinobva ndipo padare vanhu. Saka ndauya kuzoponesa nyika. Nekuti vana veZimbabwe kuchema kwevana veZimbabwe kuchema kwevana vangu. Asi ndauya yakaitika kuti ndisunge mvura, ndisunge chiraramo chevazhinji.
sori ipapo inauye kurohwa kwandakaitwa munyama izwi rakamutuma kuti enda kumativi aya ndobva anoshandukirwa nemhuri inobva kugokwe. Saka nhau iyoyo pakava nekupikisana panzvimbo pandaishanda. Saka ndakava munhu akatondera basa raMwari rikandisvitsa pakundipa mhinduro. Ndobva randondipa rayiro yedzidziso kuti ukasunga ichi nechichi wasunga pasi rose. Kunyangwe nepose panonzi panobuda mvura hapachabuda mvura. Saka ipapo imimi ndoda kuti mundipatsanurire kuti imimi makarohwa nani? Makarohwa nevanhu venyama here wakaita kunge isisu kana makarohwa nemweya mutsvene? Makarohwa nani imimi? Ndakatorohwa nevanhu venyama chaivo. Chii chinge chaitika kuti muzorohwe? Sekusaziva kwangu kuti mweya pawakandituma gore ra 1994 13 March ndaifanira kurarama ndiri muvanhu ndiri pamiteuro ndichingobatsirwa nevanhu. Saka ndakazonoraukira ndobva ndanotanga kushanda basa rezviratidzo zvezvicherwa zvepasi zvanga zvakawanda. Ndobva paita 1510 kgs kureva kuti kg.510. Mari iyoyo handina chandakaona. Chandakasara nacho mavanga kana kumhuri yangu haina chayakawana. Kutambudzika kwevana nekutambudzika kwemoyo wangu wakaramba kuchindishungurudza kusvika ndanodzama ndanokwira gomo kukumbira kuti Mwari zvamandiratidza izvi ko zvatorwa sei. Ndo pandakazova nekuchema kuti chindisungirai dare kana makati ndizoraramisa ruzhinji rwenyika nevana vangu. Saka ndo kusunga kwamakandoita mvura 2018. Tinotenda madzibaba. So ndoda kuti anditi munoziva kuti patinenge tiri pano pachivhitivhiti wamwe wane mibvunzo yakasiyana siyana yavanenge vachibvunza. Hanzi mukutsanangura kwamadzibaba kwavari kuita havapengi here? Umwe muteereri uyu ichokwadi vakawanda vakapatsanura kupenga kubva kwaGutu, Chiredzi, Gokwe, maCentral, maWest, maHarare, maguta akasiyana. Asi nhau yanga isiri yekupenga. Hapana chandaita kana kusvika pamba pemunhu nangwe ndanga ndakasviba ndisina hangu chokupfeka. Asi ndaitotumwa kuti chienda unomedza dare riri pamusha uyu. Ndaona mwana uchizonovharirwa dare uchisunungurwa kubva musango. Ndaona hama yako yasvika isisipo yatorwa nerufu. Saka ndonozorodza rufu. Asi nguva iyoyo ndaibva ndatizwa asi ndaingosadzisa miteuro ndobva ndapfuura zvangu iri nzira yekusungwa nedare. Aiwa, chandiri kuitira madzibaba ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inyatse kuva nekukunzwisisai pakutaura. Saka mibvunzo yawo munofanira kunge muchinyatsa kuipindura zvinonyatsa kunzwika. So pane nhau yamakataura patakakurukura last time. Makataura nhau yekuti imimi ndimi makagadzira edzi. Aiwa, edzi ndakagadzira. Saka so mibvunzo iripo pakugadzira kweedzi zviri kunzi wamwe wari kuti hanzi imimi edzi makaigadzira sei? Makaigadzira sei edzi? Ndakaigadzira ndiri mugomo rinonzi tingati pachikoro chinonzi Mabhuku kunova kumusha kwangu kwaMushaiwana. Ndine kusanzwanana kwandakaita nemhuri yandakatadza kunzwanana nayo pandaifudza mombe. Mwana musikana akanditsvinyira kusvika pokupedzisira. Ndobva ndava munhu akabatikana. Ndobva ndati ndarara ndakumbira kumudzimu unoyera kuti zvino baba ini ndofa here ndisina chandiroziva ndakudyara ruvava pasi pezuva vachivaviwa indakavatarisa. Saka nhau yechirwere cheedzi kurapanurwa kwacho masekenzi kuti ndisvike pamusha wangu unova ndo musha wavo kwaGutu kwaMupandawana. Hakuchisina acharwara futi needzi zvachose. Aiwa, tinotenda. Asi vamwe manje pamubvunzo wari kuti hanzi imimi kusvika pari zvino izvi maane makore mangani nekuda kwekuti wamwe wari kuti hanzi makatoberekwa imimi edzi yako. Ameno munopapatsanura sei, munopapindura sei ipapo?
Ndinotenda kuizwi mweya mutsvene waMwari anobvunza zvakanaka. Edzi ndingapatsanura ndichiti kutyiswa kwehana yako. Okay. Kana watyiswa ukabayiwa nyama yako iyo Mwari pachavo vakangokuisa kuti uwe mudumbu pasina chinokubaya. Unenge watova shora. Saka unopiwa urwere unoramba uchitambudza. Uri pamuti unonzi mutowa. Ndo saka muchiona nhasi uno kumasowe kuchishandiswa mutowa. Alright. Ndo unonzi mutova nyika. Apo ndo pamuri kuti ndo pamakandoisungirira ipapo. Hongu. Ndo pamakandosungirira edzi. Kuti mvura dzinobuda kuva varume uku kana dzoenda kuvakadzi uku vachinge vatsvinyirwa nevakadzi aiyo vanobva vatodira ruvava imomo. Alright. Asi iye asina chirwere uchimuona akatosimba. Alright. Saka ndandichinunura machinda ehondo yenyika. Alright. Ndinotenda. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira ndo hurukuro yatiri kuita nhasi namadzibaba varipo panapa. Right, madzibaba makataura zvakare nhau yepaJairos Jiri. Ndinotenda. Ipapo pane mibvunzo futi iripo iri kubvunzwa nevana veZimbabwe kuti toti nhasi madzibaba tauya nechirema chisiri kufamba apa munokwanisa here kuchiporesa? Aiwa inyama haina chainoziva. Asi iwo mweya mutsvene wababa unoshonga paropa nepanyama. Vanochema nematambudziko ehurema nematambudziko ekusaburitsa izwi vachinzi zvimumu. Vanova vakapetana iro basa. Aiwa hazvina chakaoma. Ndinotenda kuna Mwari vanondichengeta kuti inguva diki kuti Jairos Jiri neuwandu hwevana hungwanda huripo ndichiti vana vose uyai mungondikwazisa bedzi. Kana kuvanongedza netsvimbo musi wandinonoitora zvapera. Wakutofamba. Zvino handichatodi kunotora tsvimbo, ndakungoshanda ndirini nguva iyoyo. Ndawana rubatsiro kuvana venyika nemasangano ose epasi rose kuti tisangane murufaro mouisa 100 vana vezvirema zvepaJairos Jiri. Alright. Naika kana zvauya ipapo zvichange zvakagara kusvika nguva yebasa yadi yakwana. Okay. Toona kuti kuna anobuda achigwesvaira here kana kuti pana achange tafanana matovapfekedza masuti iwaya takapfeka nhasi. Alright. Vatotwasanuka vakutochemerawo mabasa pamwe chete nepekugara. Alright. Saka ndauya kuzozarurira chiraramo chezvirema nekuvatwasanura munyika muno nepasi rose pasazowanika bofu kana chirema. Alright. Kureva kuti mapofu nezvirema ndokuparara kwazvo nezvipatara zvose pasi rose. Kureva uchava nemutungamiri wechipatara. Hakuchisina. Ndini mutungamiri, ndini dokta wekutanga nekupedzisira, Alpha and Omega. Rwendo rweupenyu. Ya pakashata. Umwe muterere ngari kuti hanzi tibvunzirewo madzibaba kuti namadungwe wane ukama here. Na madungwe, munoziya madungwe? Ndeve kupi awo? Pandi Prophet Madungwe ndiwe kuHarare. Baba mukutumwa kwose kwandakaitwa mubasa raMwari. Vamwe ndinovanzwa nemazita sana baba Emmanuel, baba Paul Mwasha, navose ana baba mapastors ose vatungamiri vemasangano. Asi vamwe handisati ndasangana nawo. Madungwe hamusati mambonzwa nezvake? Ndinotenda. Ndinotedza nhau yandakatumwa kuti ndizosanganiswa nevakatumwawo futi. Ndinotenda. Madungwe ndiye akambobuda meno kana muchiri kurangarira akambobuda achiti ndenge ndiri mugomo ndichigocha naMwari? Nzira yekugocha naMwari inotorera kunetsa kana ari munzwi wengoni dzababa vangu. Ngaandizivise pane tsvimbo yenyika. Azoipupura muimba huru yenyika inoi. Indisimo. Ine handina pandakagocha asi ndakapiwa. Kana ari munzwi wemweya ari mutakuri wedare rekuponesa ropa revatema. Ngaachindipupurirawo akagocha naMwari. Ari mugomo maakanga ari. Ngaachipupura pane tsvimbo nechakasunga nyika ino kuti mvura ishayikwe.
Okay. Akaziva ipapo. Ayo, tinoti Mwari vari pakati pedu. Asi zvisinei. Kwanzi kune vakanzwa izwi nevasina ngavasunungurwe munguva imwe chete. Ndizvozvo. Ava vaperekedzi vedare rebasa rababa vangu. Kusundaidza vachipa mharidzo. Endai kunyika yose munoparidzira zvisikwa zvose evhangeri. Saka vatungamiri vebasa raMwari. Alright. Right, pane ndau yamambotaura nhau yebhachi yakamira sei? Bhachi riripo. Riri paMazowe. Bhachi iri patsanangure itinzwe tinyatso kunzwisa kuti bhachi iri zvakafamba sei pabhachi? Ya ndiro rari kunosiya uko. KuMazowe richibva kuMasvingo. Nhau yandakatumwa nababa ndeye kunosiya bhachi bedzi. Renhau yedare remusha wokwangu. Okay. Ranga rakaremerwa kwenguva refu kuvakomana nevasikana tisiri pamwe chete pakuti tivake musha. Saka nhau ndanoipiwa ndakanoikumbirira kuti ndonoizorodzera munzvimbo ipi hanzichienda munzvimbo yeMachicendral. Saka ndakazofamba kubva kuGlenora A 595 Glenora A kuenda kuShamva 79 kilometers kuenda kunozorodza bhachi. Saka pane chiratidzo chiripo. Pane museum iripo. Kozoita pakavigwa vanhu vakaparara vakare. Panonzi ndipo pa National Heroes. Paitobikwa doro. Asi nhau yakandituma kuti ndiende padivi nepa Heroes eka. Ndichibva ndanosiya bhachi iroro ndichinovhura gomba. Ndakapiwa mari 1.5 kg 10 kureva kuti 1000.5 kg dzandakanga ndichiwana panzvimbo iyo asana chandakawana. Dzakanga dzava mhinduro yekuti mhuri yako ndaipa chouviri ndo mhinduro yebhachi. Saka kureva kuti bhachi iri pane bhachi randakambonzwa richichemwa naro rekumabvezuva. Chinzi kune murume aiturika bhachi mumhepo. Nhau iyoyo yakanga isiri yedambe. Yakanga chiri chokwadi. Saka bhachi iroro ndakaritora kwarakanga rakaturikwa. Nekuti rarisina kugara mumhepo. Ndikarikakata kuti riuye mumusha kwangu. Semusha wanga waini chideketero cheutungamiri hwepasi rose. Ndobva ndanodeketera saizvozvo. Bhachi iroro ndopakabuda rize nenyoka. Ina bishop vanopupura nhasi vari munzvimbo yeChiweshe. Vari vana 7 vandakasiya vachishanda ipapo asi havana kuzogarika. Kugarisika napo nemhaka yezvipuka zviviri. Saka zvipuka izvozvo ndo zviri kuruma vanhu muchinzwa kumusana kwese kwemunhu wese kunyange kubva kuna president kusvika kumwana wari mudumbu. Hapana ziri kunanerwa kumusana mudumbu kurwadza pamwe chete nekutyoka nyama. Nhau iyoyo iri pabhachi. Saka ndati ndikuzivise vana veZimbabwe navose vanditambira kubva musi wekutanga kusvika nhasi uno tichizofonerwa aiwa basa riripo. Tinotenda. Saka pabhachi apa panoda kuitwa sei kuti pagadziriswe? Kusvika munzvimbo yeMazowe tosvika papolisi paMazowe. Tasvika paMazowe papolisi ndo pane nhau yemavambo ebhachi nemasariro ayo. Kuna baba vekuMalawi vanonzi baba vaMulongwe. Nevarume vanokwana kuita 14. 14. Ai 15. Okay. Varume ivavo ndo vane chisungo chemuteuro wandakaendesewa kuti ndizopiwa mhinduro yebhachi. Kuti varume ava vane chisungo chimwe chete chekuparadza nyika. Nemishonga nemadumwa avainawo vari munzvimbo yeMazowe. Saka chisungo chiripo ndechekuzorodza zviri kuda kuitwa panzvimbo yandakasiya bhachi iroro kuti nyika iende kumberi. Ndichibva ipapo ndinenge ndoenda kumusha kwaGutu kwaMupandawana kunodzosera masimba mumusha nekuti ndandakatora masimba. Saka baba verudzi rwokwangu vanova ndivo baba mukuru vasara mumusha vatori bofu havaoni nenhau yedare iri. Saka bhachi rinoda kusvikirwa panzvimbo kuti tione zvinanara zvebhachi iro.
Saka bhachi iri makari wana kupi? Makari tenga mustoro renge renyu ere bhachi? Zvakafamba sei kuti bhachi roro muzori wane? Makari wana kupi bhachi roro? Ndakatanga kupiwa kuri kuhope. Chiri chiredzo chebhachi ranga rakaita seshumba. Rine mamvindi meso. Rakano meso mairi white. Mese nemukati. Alright. Asi riri cream. Okay. Asi bhachi ranga rakaturika mabvesi ranga riri black. Nesuti yacho. Alright. Asi ndakazopiwa riri cream. Kureva kuti tapiwa uchine mukaka kunyika yekwedu. Alright. Tiachenorwa mukugara kwedu mukati. Saka nhau yanga yavapo kuti handingagoni kugara nemachena enyika. Ini ndakaapiwa. Chirega ndinopa mhinduro. Handina kuziva kuti zvichatora nguva yakareba. Kusvika nhasi uno kubva 2011 pane basa guru rakasvika kuzonosvika pakuzorodzwa kwebhachi nekusvika nguva ino. Alright. Ndiro ere bhachi rimwe chete remenge muri kuti pamambotaura muchiti makaripiwa nemurungu? Hongu. Alright, ndo rimwe chete iro. Hongu ndakazonoritenga kuri kunyika yeItaly. Okay. Murungu ainzi Kelvin. Kelvin Brown. Aishanda mill inonzi Ashley. Alright. Saka ndobva ndamutumira ndaita mari yakasvika kuma 39 kgs dzegold. Zita rangu harina kuonekwa munyika kana kuti rizikanwe. Ndikaita 91 kgs dzegold. Dzikatorwa nevakatora. Ndikaenda kukadoma neshungu. Ndikanotorerwazve goridhe rakasvika 2 kg 640. Saka inhau yebhachi iroro. Alright. Ndobva ndaunganidza pfuma yandakapiwa. Saka bhachi iri ndo rine 15 billion yemari yakashayikwa munyika inoi. Alright. Nezvicherwa nemadiamonds kuti zvakashayikwa sei. Mamiracles ese iwayo kuti mota idzodzo dzisaonekwa. Ndini ndakazviita ndiri pareserve bank. Ndakamira hangu pamuti wandakatongomira ndikagadzirisa nhau dzangu ndikati inini vari kuti vane mari yenyika inoi. Hamuna chunhu. Okay. Ndo musina chunhu chinoraramisa vana venyika. Asi nhau yandinayo ndiye kuti ndakuda kunosvika pandakanzi ndisvike. Ndobva ndachinosunungura. Pandakanzi ndisunungure ndobva ndasunga pokusvika kuti raramo yevana vese. Sorry baba. What kwasa. Sorry baba. Alright. Saka pakashasa. Saka inorondo madzi baba apa naumira mushi. Chiratidzo chimwe chete. Shedombo dema. Rekumteuro yandiri kubva kwamazo ndibata. Alright. Ndo rine bepa guru renyika rakanyorwa padombo asi hapana anoriona. Alright, bepa. Pane bepa riripo. Riripo ndinoriverenga chete. Alright. Hakuna mumwe ane mboni iyoyo. Alright. Ndindoiverenga ndikapedza kuverenga. Zvicha makiwa kubva kumukuru wenyika. Nevatungamirira vose pasi rose. Asi zvatanga kukwenenzverwa nemi nevana venyika ino. Alright. Nekuti ndimo muno vari kuziva pandakatsika nepandakapfuura napo. Alright. Panhau yerayiro nedzidziso yeshoko raMwari kuti mumakomo munoyera munobva nekupona. Saka nhau yebhachi, nhau yedombo ndiyo yandiinayo nhasi. Alright. Ndiye kusunungura vana. Alright. Matambudziko ese vakazvitakura vose. Nhasi ndokusunungurai. Right. Kana ndakusunungurai, mumwe nemumwe achaita kupatsanura kwemazuva ndapiwa nababa. Kubva musi wokutanga kusvika nhasi uno. Kusvika ndinzi ndikuzivisei kuti muchifamba nenzira ine mufaro. Right. Kureva kuti tsvimbo yachenura musango nekumba. Kureva kuti kunyangwe nekumabasa hakuchisina tsaona. Tsaona ndakamisikidza zvechokwadi. Makaimisikidza sei tsaona? Nemunzi womupangara. Sei. Mushe. Akauya murume akandishandisa. Right. Kwemakore anokwana kuita 6 years. Ndichishanda ndichinzi ndichapiwa mombe 2. Handina chandakawanai. Alright. Ndikanzi ndichapiwa mwanasikana.
wokugara naye ndisati ndaroora. Alright. Hapana chandakapiwa mombe 2 nemwanasikana. Na inezi dzakakwana. Ndikaona vana vacho vese varoorwa neti vazukuru hatipasina kana chinomboita kuti ndizonongedza ndikati ayo hazvinetsi. Regai ndiende pamunzi waMupangara. Uyu ndobva ndagadzira. Saka nawo ndinotsudunura pandakasungirira dare renyika. Saka mutaura kuti matsaona yese anenge achiitika aya ndimi munokonzeresa here, ana vonyatsopanzwisisa, ndimi makagadzira izvozvo here kana kuti? Tsaona matangira yakaita? Panozizwa. Ayo ngapataurwe. Tsaona yese. Ndikangonzi anenge azhangandira zvangu achituka vakuru venyika inei. Anenge achiita zizvo. Ndinongoenda pandoenda zvinoperera naiko. Mubaya neMupangara. Chete. Zvatopera. Ndoshandisa jira rangu chete. Ngosunungura chiuno. Zvapera. Bhandira wakaona ndakasunga riya. Sasa unaona ndega. Nasi muri musutu. Nasi ndiri mufundisi. Alright. Nekuporesa. Alright. Nekusunungura vana. Saka nauye zvese izvi. Zvetsaona. Zvinodzikinurwa nevakatumwa nevabereki vavo. Senauye dare randakatumwa nababa kuenda kuti unodzikamisa mhepo yanga yakasunga pasi rose. Iyo nawo ndakaitambidzwa mushure mekunge madzibaba nzira vakatosunga dare randaironda pamuturu. Ndobva ndanzi chiwedzera, ndobva ndanoruka dare resangano rechechi yenguo tsvuku. Ndosawanga wachiona zvako vachibayana vega koindiri kwe amukoba. Inini ndiri mavambo bedzi ndikangoigwisira indima kudai muchiri hai, asi mukangoti dzokonyodza chete ameneko. Alright. Kopa nauye yemheni ndambonzwa mukitaura nauye kuti pane mheni yakanga yakasungirwa yada kurowa Zimbabwe. Ndinaro. Zvakafamba sei, mungatitsanangudzira? Mheni iri pagomo reNehanda. Alright. Ndikasvika ipapo nevakuru venyika nevana vose venyika inoi. Ipapo ndobva muchaziva nawo yepanga pachiita kuti tisangane nelightning munguva yekunaya kwemvura. Ndosunungura vana venyika vose nepasi rose. Ipapo ndikasunungura dare rekufa kwevanhu ndakadzimura. Yasara ndeve matare aya vane mukonyo kuti ukamuti nhasi unowe baba chiita izvi hasi kukwanisa kunotumika. Saka nawo ndiye kunosunungurwa kwevana vepasi rose vadzikinurwa. Ndobvisa zviri paMupangara, ndobvisa zviri paMutowa, ndobvisa zviri paMutowe nyaika, ndotsemura nyika mufaro. Tinotenda. Ndinofunga kuti ndambozama kwanisawo kunge ndichibatawo mimwe mibvunzo ngeichibvunzwa nemhuri yeZimbabwe nevamwewo. Handina kuzokwanisa kuzobvunza zvangu yese, asi mimwe yacho yandakwanisa kunge ndichibvunza ndofunga ndakwanisa kunge ndichikuudzai zviri kubvunza vana veZimbabwe. Saka imimi mukutaura kwenyu pane zvimwe here madzibaba zvatisiri kuziva zvatinofanira kuti tinge tichiziva pamusoro penyu tisati tabva panapa? Ndinotenda nemubvunzo wenyu. Nichekutanga chandinoda kuti mhuri yeZimbabwe izive mukutumwa kwese kwandakaitwa nababa. Ndine chimisikidzo chandinoda kuti nyika ino yese izive. Dare riri muvana vangu. Vana vangu vese vari 12. Mwana wangu wokutanga anonzi Otilia Chikomichi naAustin. Nemudzimai wangu anonzi Charity. Inawo yandoda kuti nyika izive kuti kurota kutambidzwa chipo. Kana ukasafambisa zvakanaka zvinhu zvinoenda nepamwe. Saka Otilia ndiye mwana wandakapa jira rechiraramo chenyika inoi. Kuti ndimbokumura dare remweya. Ndiye mwana akabata dare renyika inoi. Ndobva ndarimisikidza. Saka kuvana vangu vose kune mwana anozotevera kumusikana anonzi Makanaka. Yanova kuChiweshe. Nemudzimai wangu anonzi Privilege chaitezvi.
inhau yekuti pavana vese neakazoshaya inhau yekuti Zimbabwe izive ndichizoenda patilda life. Mwana wangu nobunga akashaya akaita 13 days asingawani kuti kuine inonzi tinokunda funeral parlor 2018 pandakaita matare inhau yekuita utindi kwevana venyika ino kusatumika ndobva ndanosunga nekuisa mhirizhonga pamwe chete nekubayana. Nhau iripo ndeyekuti mukati mekufamba kwevana ndakanoipiwa chikomborero chenyasha kumwana anonzi Panache. Saka vana vese ava handina baba muchindiona ndakadai. Pandiri kuraramira ndiri ndoraramira hangu ndiri pasango sekunzwisisa sango kukavisa moto kunongoyedza. Saka kurarama kwandakukumbira kuvana veZimbabwe kuti handigoni kuzvinunura ndega kubva pachikamu chandakaenda kunochemera vana. Nhau yetsvimbo yanga yakatakura mheni, yakatakura zvikwambo, yakatakura zvose midigari dzese dziri kuitika pasi rose ndini ndinayo. Ndigone kunobata basa iri handigone kuribata ndiri kunze. Saizvozvi mhuri yangu iri isipo, asi ndakuchema kuti vana vangu kune nhamba dzandinotondera ndikwanise kuzovabatawo ndine cheuviri ndodzokere mumabasa pamwe chete nekupiwawo chekufambisa nehama neshamwari neruoko rwenyika nevana veutungamiri hwese hwenyika vamapurisa nemasoja. Naizvozvo zvinondisunungura kuti ndizoshanda ndiri munhu anenge ari panzvimbo imwe chete uye ndichinozadzisa dare rekutumwa kwandakaitwa kuti ndisunge nyika nekunosunungura. Nekuti chokutanga kutumwa kwandakaitwa kune vakatumwa vese haisi mhosva yavo kuti vasunge nyika isvikapo. Kwainge iri nzira yekudzimura pfuti kuti pasazove nepfuti munyika ino yese. Kuve nemasoja ane mufaro ari mumabaraks awo nemaestates akachengetedzwa uchengetwa hwenyika ino. Ndicho chete chandamirira kuti nditambirwe neukweta kweta hwevana tiri parufaro stadium. Ndipo panova nechiratidzo chokuparadzwa kwezvirema namapofu, zvirwere zvese zvandakatumwa nababa kuti ndanozvimisikidza paguta iri neriri neriri senyika yose yeZimbabwe. Nyika ndakapedza ndichitumwa nababa. Saka nhau yavapo kuti ndichikinura kii ndakabata ndinayo. Kungokinura ndindovhura dhoo zvinhu zvotofamba 48 hours tichipatsanurirana zviri kudiwa kuti zviitwe. Denga rababa tinenge tava negwara rimwe chete neizwi rimwe chete rinotungamira nekuponesa. Aiwa, tinotenda madzibaba, tinotenda nekutsanangura. Ndotodada kuti mhuri yeZimbabwe vari kukunzwai zvakare. Vamwe kana vachinge vaine mibvunzo pano ndepenyu, tinokwanisa kukudainzai zvakare toti madzibaba, vana veZimbabwe varida kunzwisisa pakadai topfuurira mberi muchivatsanangudzira kuti zvinhu zviri kufamba sei. Saka tinotenda zvikuru. Tichaita kuti vanoda kukubatai wagokwanisa kukubatai, vamwe vanenge vaine mibvunzo, vamwe vanenge vaine zvavanenge vada kutaura nemi. Saka tichazvigadzirisa izvozvo kuti vanenge vachida kukubatai vanokubatai sei. Aiwa, tinotenda zvikuru madzibaba. Pane here mashoko amuri kuda tisati tabva pano tichisimuka? Paro wangu hama vadikano, ini zita rangu Ambrose Nyashadzashe Chikomichi. Ndichava nemi murwendo rweupenyu pane zvose zvamunochemera nezvamunoshuvira nezviri kuchemerwa nevavatungamiriri venyika nhasi. Ndichagadzirisa chimwe nechimwe sechimiro chandapiwa nababa kuti ndifambe makomo anokwana kuita 100 ndichisiya mhuri yavakandipa kuti nditange ndasadzisa dare iri. Chikuru chandakukumbira rubatsiro ruoko rwevana venyika nevatungamiriri venyika ino nepasi rose, vachena nevatema. Nguva yekuvaka nyika dzedu
kubva munyika yechipikirwa right yakapikirwa kuti haizofe yakafa nemweya mutsvene waMwari. Ndatumwa nababa kusunungura vakomana nevasikana vakuru navadiki. Munguva ino inguva yandinosira mazwi ekutenda nyasha dzaMwari dzandisesedza kubva musango kutonhorwa nekunayo tiripo chokwadi. Asi chandinochemera kwamuri ndechekuti kwasave nemubvunzo wakanyanya nekuti ini ndinobvunza kuna baba right kuti baba vana vane kuchema kwavo vakuru vane matambudziko avo ngavauye. Mubvunzo wenyika ngautarisane nenyika nekuti kune vakuru vanotungamirira mauto enyika. Aiwa ndinoti perenzi shiri ainzi akafa haana kufa. Haana kufa. Vamugabe havana kufa, ndo shoko rangu rokupedzisira. Havana kufa. Vamuzenda havana kufa. Vangomo havana kufa. Vese vari pane national heroes veka paya. Baba ndiri kuti hatizovonezve chinhu chine mashura nemane ichi chinonzi national heroes eka murwendo rwandatumwa nababa kunoparadzwa kwechuru chiya chiri pamusoro chamunoyemura mwakana mazuva chiona vana varipo. Mutumbi handina kutuma kuti uende paguta iroro, asi ndati muzive kuti varume ava havana kufa, vakaenda pachisungo chimwe chete cheizwi rimwe chete ndokumuka pamweya. Saka dare rababa tinaro. Ngirozi Gabriel yakashonga paropa revatema kusvika kumagumo. Ndichava nemi nekusingaperi. Alright, aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe. Zita ndinonzi DJ T1 ndinodaira kuti manzwa hurukuro yatinge tiri kuita namadzibaba panapa. Taakusira kwamuri ngatisangane zvakare ku comment section ikoko muchitaura pfungwa dzenyu nemaonero enyu wanenge wakida kutaura namadzibaba ndataura ndikataiwa tichatufambisa kuti munge muchizokwanisa kunge muchiwadini muchiwabata muchitaura nawo. Thank you so much. Ngatisangane zvakare pachikamu chinotewera. Zita andinonze DJ T1. Thank you nekugukuchira kana kuti nekufollowa Teachkach MTV. Rambai muchi subscriber kana kange karike kutanga kako kusvika pano pa Teachkach MTV. Aiwa subscriber musakangane kusubscriber mondobaya kabhero kaya kuitira kuti patino posta chino inobva yakuyeuchidza kuti no Teachkach MTV yaposta chimwe chino. Thank you so much. Iwa inengo yakanaka. Notenda. Teachkach TV inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa FB wasubscribe full